Ndino wenyu tatenda Alphonse Magara tiri pano pa Sly Media TV. Sekuziva kwenyu tine nhau yatiri kufambira muno mu Bindura ya live Zulu uyo ANONZI akadonera kana kuti akashayikira madzitare edzimhosva marumwe zuro wiki rino rimuna August. NASI ndo zuva achaenda kunoradzikwa. Nezuro takange tiri panapa tichitaura nehama neshamwari vachitaura zvavai magariro avaita na live Zulu. Sisi makadi tiri pangu makadi yani tiripo edu. Mungatitsananguriro kuti imimi ukama wenyu na live Zulu wakamira sei? Okay, ndiri sister ya live uyezve ndiri first born mumba mama. Alright, ni matambudziko amai awone. Ndingangotanga nekuti mungatitsananguriro here ruzivo ramunaro panyaya iri kupomerwa mushakabvu Mukoma live kuti yanga yakamira sei uyezve inyaya yechokwadi here kune makuwa ari kubuda kunze ekunzi ivo vainge vakaita madhiri emotikari asina kuzenge abuda zvakanaka. Imimi sekuziya kwenyu makainzwa senyaya iyi? Okay, ndichatangira pakuti live akanga ari agent anotengesa motikari dzevanhu. Sanopiwa motikari wotengesa owano something from that. Akapuwa mota ye Mercedes Benz ma old shape yedu yekudhara. Mota iyi yakanga yakatofawo zvayo. Ndobva hanzi nemuridzi wayo aite atengesa mota iyi. Handizivi kuti akazvifambisawo sei, haana kuzonosvitsa mumuridzi mari iyi. Mota yakatengeswa $900. So zvadaro muridzi wemota paakanzwa kuti mota yatengeswa akabva aenda kunorikavha motikari yake. Nyaya kutengeserwa ndokubva abatikana achiti aluza mari yake. Iye aitrai kufonera live nenyaya nenhau yacho. So paasina kumuwana akabva aenda kuCourt, akabva aenda kupolice kunoripota nyaya iyi. Aenda kupolice kunoripota nyaya iyi, live akasungwa musi weMonday kumaaround 5 ari kuaerodrome. Aitonwa doro achizvigochera neshamwari dzake. Mapurisa ndokunga auya vakamutora akanovharirwa kupolice kuCentral. Avharirwa live iyi takazoreceiva call yaitaura kuti ndasungwa asi haana kutsanangura nyaya yake kuti ndasungirwei. Chipiri mama vakaenda vachinomuona vachiendesa chikafu ikoko. Vachidzoka vanoti vakaona mukomana anga ari low semaziro avanoita mwana wavo zvakatosiyana. Chikafu haana kudya, anga akatarisa pasi. Vakabvunza kuti ko mukoma zviri sei? Akangoti ndiri nani, aine kakubatikana. Havana kumbotaura nguva naye refu. Akabva adzokera mumanga akavharirwa. NeWednesday ndo paakapinda kuCourt. Ini ndokubva ndaenda kuCourt. Ndakati nonokei kusvika paCourt ndichitsanangurirwa inini mukomana achibva kuCentral achingopinda paCourt ndo paakadonhera nyaya isati yatongwa. Ndobva vatotanga kuseka kati ari kuita mafanizi ari kuziza jeri idhirama raari kuita iyi. Ndobva with that condition vakamufosera kuti anostenda for court yake. Apindamo akabvunzwa naMagistrate kuti une kushungurudzwa here kwawakaitwa pamusoro penhau yako nemapurisa. Pakaitwa court iyi ndinotoziva kuti nyaya yatosita muCourt 1 takatogara kuCourt 4. So ndakazoona time yarebesa. Ndobva ndati regai ndinobvunza kuti achapinda nguvai. Ndopandiri kutenderera kuseri kwekwe. Ndobva ndaona mukomana akarara museo ari flat. Akarara nedumbu zvezvekuti aitonetseka kana kufema kana kutaura. Ndobva ndashedza ndasvika ndakumbira magadheri. Ndikandokumbira kuti aswededzwe kuno since asiri kuita anything. Vakabva vatora vasungwa vamwe vakanga varimo vakati mumwe ngaamusumudze makumbo. Mumwe ndobva vamumisa akatsamira nemusana. Ndobva ndabvunza kuti chii chiri kunetsa hanzvadzi. Akanga asisatauri.
aingopa sign language nemaoko, achingoti aingobata kuzasi kwake kuti ndakatadza kunzwisisa kuti ari kuti kudii. Ndobva ndaona kuti nestate yake vanhu vakati mbomutengerai chikafu tione kuti anogona kudya here. So ndakanotenga mukaka nemabhanzi nemvura nemasweets, bcause aitoratidza kuti atova asisina mvura mumuviri. Ndanotenga zviya ndobva ndakumbira mugadhijeri wacho kuti ndimudyise. Ndakapinza maoko nepascreen ndikatanga kumunwisa mukaka. Life akanga akaruma mazino, already maziso aingopinduka pinduka. Ndikabvunza kuti ko life chii? Life haana chaakakwanisa kutaura. Ndobva ndataura nemagadhijeri ndikati tokumbirawo kati mhanyise munhu kuchipatara uyu. Hozi muri kutaura kuti tanzizvo timuendese kuchipatara takamirira motikari. But nestate ine mukomana haisi kuita kuti tingamirire mota tinayo panze. Munongotipa magadhijeri, handifungi kuti nestate yaari angatize. Zvikanzi amai mota iri kuuya. Ndobva tambomira tirimo nekuona necondition yanga ari, mwoyo wangu wanga usina kugadzikika. Ndokudzokera futi kunani, kuna member in charge wachona kumagadhijeri. Naimi ndokumbirawo kana zvichinda nditaurawo nemukuru wenyu wemagadhijeri kuti condition iri kuno kwemukomana haina kumira mushe, tichimirira motikari hazvisi kuita. Vakangoti tavafonera, ndafona kake chi4. Ndobva taramba takagara. I think nyaya iyi yakapinda mucourt, it was around 12. Mota inenge yakazouya kana kuma3. But pakasumudzwa mukomana ndakanga nditoripo achiiswa mumota. Anga ava powerless. Ndofunga pakatoita 4 guys vakabatsirana kuti vamise motikari. Ine ndikatogadzisa jaketi rake kuti aite pilo, akanga akangotarisa mudenga ari flat. Vakazosumuka naye, ndikandobvumirwa here ndipinde motikari. Vakati kwete, tsvagai uteverai kuprison. Ndokubva ndatevera kuprison. Ndatevera kuprison, ndobva ndasvika ndichibvunza. Vakati mukomana asvika. Tanga taclear mapepa edu. Mve kucourt oenda straight kuhospital. But nestate yake haisi kuita kuti motanga maclear mapapers. Zvikanzi hamutiudzire zvekuita, tinoshanda nemutemo. So ndakazogara ndichimirira kuti paperwork yacho iitwe. Ndakagara kudaro, handatoziva kuti mukomana uyu atoburitswa nemotikari. Handichaziva kuti akatoburitswa here kana kuti pandakatosvika anga sitoripo, hachaziva. Bcause ndakazonobvunza. Kechitu ndandagara kwenguva refu, zvakamira sei kumukomana? Nestate yari kuti muri kumita prolong time, zviri kufamba sei? Vakatoti mukomana abuda kudhara aenda kuhospital. Teverai kuhospital. Ndokutevera kuhospital. Ndichisvika ndobva ndabvunza manesi kuti kune mota yepresence yauya here panapa nemurwere akadai. Vakati auya. Ndikati saka aripi? Vakati tati aende kupolisi. Ndikati ko aendeswa kupolisi nemhaka yei? Zvikanzi taona kuti haasi kuresponda zvatiri kumubvunza, saka tavati vaende kupolisi. Ndakangobva ipapo ndineka kufungira ndikati hanzvadzi yangu yafa. Bcause kupolisi kwaanoendeswa nestate yanga ari zvazvisiri kuita. Ndobva ndadzokera futi paprison. Ndikati ndanzwa kuti mukomana adzoka ari kunzi aendeswa kuprison kana kuti pano papolisi zvakamira sei? Zvikanzi inkwani takudzai kudhara kuti mukomana uyu abuda kare, saka hatisi kuziva kuti maakutaura kuti kudii. Mugadhijeri iye akatoita kuti akandika kundichenamira. Ndikandochikumbirawo nhamba dzemukuru wenyu nditaure naye ndinzwisise. Akangoita kakundichenamira. Zvikanzi vatobuda manje mirai makadaro. Shuwa akazodzoka mukuru uyu. Adzoka kudaro. Vakazotorana vachidzika kumaofisi kwavo vachitaura vari vese. Handizivi kuti vaitaurirana kuti kudini. Zvikanzi mbomirai. Ndopandakazomira ndakagara panze ipapo. Ndakagara panze ipapo ndopavakazondishedza vakundibvunza kuti imimi mumbori wani walife. Ngandiri hanzvadzi dzake. Mauya muri vangani? Ndakanga ndauya nedzimwe matwin brothers angu andosira nevakadzi vavo.
vakati apindai mune zvitupa here, ndokubva tapinda ndobva taendeswa kunoitwa counseling hanzi kurehab ameno imomo muprisons. Tasvika ndobva tagara round table ipapo ndopavakatanga kutitsanangurira kuti tanzwa kuti mauya mamuchiteera mukomana muri yani wake, ndobva tatsanangura relationship yevanhu vese vakanga varimo. Ndobva vazotaura vatanga kuchikansela vakati tine urombo, mukomana asvika nekushaya. Saka ndozvaitika. Ndakabatikana tikati shuwa nekunditenderedza kwavanga vachindiita ndopaza zvivanga vachingoremerwa here nekundiudza kuti mukomana ashaya. Saka vaiti vaendesa police report kuti mukomana aiswe kumochari. Tazobva ipapo mukomana akaiswa kumochari ndisitoripo pasina kana hama yake. Ndakafonerwa vachiti huyai, ndikati tatadzoka tatakumba chiregai ndiuye. Ndofunga ndakavanonokera kusvika kumochari. Mukomana ndobva atongoiswa mumochari pasina kana hama yake. So patakatevera tichida kuzonzwisisa kuti zvafamba sei, ndopatakaudzwa kunzi already mukomana aiswa mumochari, chidzokerai kumba. Tadzokera kumba ndo patakazofonerwa nemapurisa vakuda kutitsanangurira nyaya dzacho, kutizivisa kuti mukomana nyaya yake yange yakamira sei kusvika pakushaya kwaaita. Saka takazopiwa date tichinzi tiri kuenda post-mortem. Vakazotifonera anenge mangwana acho kuti post-mortem iri kuitwa musi wa28 August kuHarare hospital, ndokwaari kuendeswa mukomana. So nekuona time nemazuva nemirongo akaita situation kuti vanhu vanga vakawanda pamba, takazoendawo ikoko kuHarare kunotaurawo kuti vatikurumidzire tiwane kuisa mukomana wedu pamadates ari padhuze. So takabva tazonzi tiuye naye. Takaenda naye nezuro. Date raiva date chini 21 nasi 22 raiva date 21. Tichienda naye post-mortem. Takasumuka 5 AM kubva kunoku tikaenda kumochari ikatorwa nemapurisa tikatungamidzana tichienda kuHarare post-mortem. Mukomana akaitwa post-mortem. Isusu takasvika tikagara panze. Mapurisa nachiremba ndo vakanga varimo mukati. So mukomana akazoitwa post-mortem takagara panze. Ndokubva yapera kuma round 12 ndo patakazoshedzwa kuti yamunzwe results. Chiremba vakabuda panze vakutitsanangurira nemapurisa. Vabuda chiremba vakatanga nekuti nematambudziko nezvaitika. Ndokutitsanangurira kuti ndanzwa kuti mukomana uyu anga akasungwa nenyaya yekuti anga akatengesa motikari kuzodii. Tikati ndio zvakaitika. Zvakanzi saka anga akasungwa ari kuprison. Saka patamutarisa mukomana taona akaita problem yemalungs nemaliver. Though ane mabruises aainawo ekuratidza kuti akarohwa, but kurohwa kwakaita handiko kuri kuti kwakamusvitsa kuti afe. Ndo matauriro akaita chiremba. Vachizotsine zvikanzi takanzwa kuti mukomana anga nechirwere cheshuga neBP. Ndikati manzwa nani? Officer vakanga varipo. Chiremba vakati ndi officer vandiudza. Officer ndikavabvunza kuti makanzwa nani kuti ane chirwere cheshuga neBP, nokuti isusu hama dzake hatizvizive kana pamedication haatoripo. Saka vakatoti chiremba vakazosvika pakutoti tikuda kuti tione mapiritsi acho aanga achinwa. Ndikati motopiwa nemapurisa nokuti ndo vari kuziva mapiritsi aanga achinwa, vari kuziva kuti anga ari pamedication yeBP neshuga. Saka post-mortem kungoitirawo chirango. Zvina kundifadza nekuda kwekuti
kungozadzisawo. Post-mortem inoitwa nadoctor nemapurisa vari mukati. Hatizivi zvavanenge vachitaurirana, hatizivi zvavanenge vachiita. Tozongobuda tongoudzwa maresults takagara panze. Saka tinoziva kuti chokwadi ndechipi. Kuti havana kubhadharana here mukati, havana kuudzana here mashoko, nekuti chiremba akatobuda ine information yese yekutaura kuti taudzwa kuti mukomana anga ine nyaya yakati yakati. Izvo zvinenge zvisinei nachiremba. Chiremba vanofanira kungoita basa ravo sezvariri, voita post-mortem, votungotudza maresults, kwete kuenda kudzinyaya iwo havasi office, hameno kana tichikanganisa ipapo. Saka takazongodzokawo zvedu, bhodhi ikazosara yatotorwa tatobhoyekana, yakasara ichitevera, ikazoendeswa kumochari. Isusu tobva tauya kunokumba, ndo mufambiro watakazoita. Takazonotora mukomana manheru iwayo, akarara pano tikamuendesa kudhavsi. Saka nhasi uno tikunoradzika mukomana kuma 2 o'clock, ndo miriro wakaita nyaya yedu. Mama, ndanzwa muchitaura nyaya yekuti post-mortem vakataura kuti malungs anga ine mabruises anga ainawo ekuratidza kuti akarohwa. Kurohwa kwakaita makapiwa information akarohwa kupi, kana kuti kurohwa uku kwakaitika asati amuusungwa here kana kuti ato mukati muusungwa? Information takatozoinzwira iye mukomana muhanzvadzi yangu achinomuona ikoko akataura, anga achiri kutaura, though anga ari low, akataura ndakarohwa nemapurisa. Nauya akarohwerwa hapana ari kuiziva? Mati? Nauya akarohwerwa makaudzwa here since iye ari kunzi aibvuma mhosva yake? Haana kutaura, asi kuti ndofunga ndakangoasuma kuti since nyaya iyoyo pamwe vaida kuti akurumidze kuti abuditse mari yacho yemotikari iyoyo kumutyisidzira, maybe ndo zvandakangofunga, because chatoziva iwe waenda unoripota nyaya yako, handiti yamaoko emaofficers, handiti handi wakuda kurikavha mari yako. Saka purpose yokuti munorova munhu ndeyei? I think it was a planned issue. Maonero andoita because inenge itori imwe mhosva, munhu haana right yekurohwa. Ivo vaingomirira kuti achatongwa sei namajistrate since anga aripota kesi yake. Kudzosere kumashure mbijana, pane pamataura kuti muridzi wemota akanonzwa kunzi motikari yatengeswa, obva anorikavha mota. Akaudzwa nani kwakatengeswa mota, and then masimba ekurikavha mota akapiwa nani sekunzwa kwamakaita? Ikoko kumashure handiziva hangu kuti zvakafamba sei, asi ndofunga shamwari dzaLife ndo vakanoratidza kwakatengeswa mota. Marikavhirwa yakazoitwa handiziva hangu kuti yakarikavhwa hawo, ende mapurisa anonzi akabata Life. Takunotsvaga nyaya iyi kuti kesi yake yaitwa nani tizive, vanonzi ndeve kubata nai. Saka vekubata nai ndofungawo ndo vakazosira vepa Central nyaya yacho. Makataura here nemuridzi wemotikari akamangara nyaya kumapurisa? Muridzi wemotikari ndakataura naye musi wecourt, ndakamusvikira ariko court, ndakatomufonera court isati yasvika, ndikati hanzvadzi ndoda kuti nditaure newe, whatever zvakaitika, I'm not supporting Life zvaakaita, but tiri kutarisa masides ese. Life is wrong, and at the same time iwe unofanira kurikavha mari yako saite loss. Life kana ukaripota achapuwa judgment, whatever judgment inenge yabuda anoenda kuprisons anonopika, asi achabuda, but iwe at the end of the day you be the loser. Saka chii chakanaka kuti uwane mari yako, Life obuda hake. Iye akati nini Life ndinomuziva kubva kudhara, ndakatamba naye, ndaitowirirana naye, handitoziva kuti mhepo yacho yakafambawo sei, ndandisina kana intention yekumusungisa. Saka iye aingoti ndichafonera mashefu vavari kuita nyaya bosi. Pane mashefu maviri akamishina, but hazvina kupinda mumusoro mangu kuti hatinga withdrawane, tiwithdraw nyaya iyi tiri tegani. Pane mashefu interested party vane nyaya iyi, chinzwa kuti vachati zvichabuda ndo zvandichakuzivisai kuti zvakamira sei, tozo withdraw nyaya paari kuuya kuzopinda mucourt musi weFriday. Mashefu akataura mazita ayo here? Akataura but handina kuabata. I think ndikakupai nhamba dzake mukamufonera kana achikwanisa kutaura nemi.
akatotaura mazita maviri kuti tine mashefu maviri ari kuita nyaya saka ndova ndichanzwa kuti vachati zvinenge zvabuda ikoko ndokufonerai toona kuti toita sei Friday yacho kana yakwana. Saka ndo patakapedzera kutaura nemunhu wemotikari. Ndine kunyututa nekurwadziwa. Life was my best friend, was my brother, my dad, my everything. Ndainzwisisana naye. It's a great loss muupenyu hwangu inini. Ndine kubatikana kusingatoiti. In terms of health, amai vangu vane kubatikana kwakanyanya zvokuti zvichatovakanganisa pautano hwavo nekuti life mwana wavo wavaida ende firo yaita life yanga isina tarisiro. Unozwa munhu arwara ari nani kwete kuti munhu abva achitorwa achifamba ozodzoka munhu amukofini. Zvinhu zvinobata. Ndine kubatikana kuti vakatanga kutomuregerera kubva kupolisi kwacho nekuti vaiona kuti munhu ari kurwara vakadi kumuendesa kucourt, vakadi kumuendesa kuhospital kuti anorapwa asati aenda kucourt because inenge iri right yake kuti arapwe. Chichemo chamunacho kuhurumende ndechekuti chichemo chandinacho ndechekuti kana vanhu vakaita urwere kana kungave kupolisi kunyangwa akaba anyangwa akaita sei munhu ane right yake kuti anonorapiswa kuchipatara. Vombokoshesa upenyu hwemunhu nekuti upenyu hautengwe. Iyezve tasvika pakurasikirwa nekuti havana kukoshesa upenyu hwake. Achirwara kudaro vakangomuendesa kumakoti. Munhu adonha akangoatenda kakoti kunzi mira chete utaure. Munhu adonha zvavaona vachiti ari kunyepedzera. Saka ndine kurwadziwa nekubatikana. Tarasikirwa. Tine vana life anga aine mhuri yake. Handizivi kuti vana vachatariswa nani. Inini am a widow. I'm a single parent. Ndakatofirwawo nemurume. Though I'm the first born ndini mukuru, but pane pandicharegerera here vana valife. Mutoro wandinawo. Vana valife vakawanda. Vachiri vadiki vamwe vacho. Varikuda kuenda kuzvikoro. Ndinobatsirwa nani? Nyaya yaMukoma Life iri kundikatyamadza zvikuru. Nekuda kwokuti Mukoma Life munhu wewe wekuti paupenyu hwake munhu akanga asina noizi nevanhu. Munhu aingofara sekuona kwamuri kuita kuzara kwakaita panapa kuti munhu aiwadzana nevamwe. Sekuru vangu ava vakanga vari munhu akanga akanaka zvekuti ina handinaumbengi ndakatarisira kuti vachafa nechimwe chiitiko chisiricho. Ndaitarisira kuti pamwe vachafa kana nenyaya yekunzi vabatwa kana kuti vaine mukadzi wemunhu kana kuti pane zvimwe zvinhu zvaitika. Semunhu akanga achida hake zvemadhirezi ndo zvataitarisira. Handinaumbengi ndakatarisira kuti vachaita rufu rwekuti vanonziwo vacharohwa nemapurisa kusvika vashayika. Nyaya ichi muchinzwa munzeve menyu kunzi semataurirwo azviri kubuda zvichiitwa kunzi vakarohwa. Tataura nehanzvadzi dzavo vachiti post-mortem irikutaura kuti vanga vaine mabruise avanga vainawo. Tingati here Mukoma Life pane kwavakambonge varohwa before vasati vaenda muusungu? Havana kwavanga varohwa. Life ndakanga ndatobhotaura naye pafoni inini achitondikuza achindisera message paWhatsApp. Haana kwaakanga arohwa. Life akatoenda kuStokes Park akatorwa nemapurisa asina pari kumurwadza achifamba zvakanaka. Life anga asina condition yaanga ainayo, anga asina chirwere chaaive nacho kana chaainwira mapiritsi. Asi chakazongoshamisa ndechekuti Life mama wake vaenda unomuona mangwana makuseni vaimuendesera chikafu. Vakasvika Life achiratidza kuti iye arohwa, but kuti amai vake semunhu akanga akaitawo chikuru vakangomuti warara sei ndobva ati ndiri right kuvaavoida kuda kutaura navo. Saka Life zvaakazoita ndezvekuti paakaenda kukoti Life akasvika pakoti akutaura nemasaini asakwanise kutaura. Achitaura nemasaini kudaro paakapinda mukoti akangobvunzwa kuti kwewo mukomana sei uri kutadza kumira. Akataura kuti ini ndakarohwa. That was that. Ndobva atodona. Saka handizive kuti zvakanaka here kuti mapurisa ndo vanotonga. Mapurisa isinoziva kuti basa ravo nderekusunga vanhu kwete kuti mapurisa ndo anopa mutongo. Life haana mhosva yaakanga abatwa nayo inova yaikodzera kuti vanzi vanomurova kusvika pakumuuraya. Vaifana kumirira koti kuti ndiyo imutongi kwete kuti ivo ndo vatongese vanhu. Chinhu chinotoshamisa kuti mapurisa vanofana kunge vari vanhu vemutemo, vanofana kunge vachiziva kuti munhu kana achinge asungwa aenda muchitorongo munhu agare more than 48 hours ari muchitorongo kuti vanofana kunge vachimuita sei.
then kana vakuti kana munhu ari muchitorongo imomo vanenge vachimurova mhosva yacho $800 ndiye vanomurovera. Asi kunze uko kune vanhu vari kuita zvemadrugs, vanotengesa madrugs, hatisati tambonzwa chinzi varohwa isu. Kune vanhu kunze uku vanotoba vari kuita robbery chaiyo yekuti ena vanobira vanhu usiku vakaburitsa pfuti, hatisati tambonzwa chinzi varohwa kusvika pakuurayiwa. But pana life vakarova, isu hatichaziva kuti kumurova kwavakamuita vakanga vatengwa here neuyu mumhan'ari kana kuti zvava zvakamira sei. Zvakutoda ivo. Plus chimwe chishamiso chakandikatyamadza ndechekuti ina handiziva hangu kuti ndizvo here zvinoitwa kuti post-mortem kana ichiitwa munopinda chiremba nemapurisa. Hapana hama yemunhu inopinda. Chiremba ndiye anozongoya kukuudzai kuti ini ndati ndikuudzei kuti zviri kurakidza kuti mwana wenyu akarohwa, asi hazvisiri zvo zvamuuraya. Ipo panga pasina hama yanga irimo mupost-mortem, handizive kuti munopaonawo here pakajeka. Saka inini nyaya iyi yandikatyamadza, ende nyaya iyi iri kundirwadza zvikuru zvekuti isusu tachitofunga kuita further investigation nezvenyaya iyi. Tachida kutodzika chaiko nenyaya iyo kuti tione kuti chaizvo zviripo, nekuti hakuna mupurisa anobvumidzwa kuti anga achirova munhu asati atongwa kana kuti asati aongorora mhosva yacho kusvika. Handizivi kuti munhu anoinvestigatwa achirohwa here. Muri yeZimbabwe tiri pano pamaliro avaZulu pamene tikambako na vachibhururu vake kuti nichani chamene chinachitika pankani ya Life Zulu. So lero tiri na bhururu wake, so vazatiudza kuti ni vandani vavaZulu mu family yavo. Vakuru vanga muri bwino? Ndiri bwino achimwe. Ngayambe uti londolelako nkani mamene inaendera yava Life Zulu kuti pemunaimvera imi ndichani chamene chinangena mtima mwanyu? Okay, Life usekuru wanga. Okay. Vera kutara, body viewing, even to how we went to the Doves and take the body. We take the body at late night around 10 to 11, and we know all in Zimbabwe that there's no way we can take the body at night during midnight. Already that was the first evidence. Then we suspected something is going wrong. So takatozo manya kuti nitora body yedu amaneru. Asati zvamboitika ina sana mbozviona. Ndobva tanotora body yedu vatauya nayo kumba. Tauya nebody yedu kumba uku kutivunze post-mortem kuti what happened. The four leading was the police. Everything. They were going leading. Kuti munhu anzi akafa nemakidneys ndiwo wanga kutotiudza, kuti munhu ainwa mapirisi ndiwo aitotiudza, isusu hatina chatoziva through all those zvinhu zvavanga kutotiudza. Because tisi taigara nemunhu taiziva kuti adye anwei akurarama sei, life yake he was okay 100%. He was okay. He was okay. That's why akasvika pakuita vana vake vakawanda kudai so. But zvisinei now hatichaziva manje kuti isusu tichaita sei ndezvaatisira nevana vake vaatisira. Koye munhu wacho ari papi nemapurisa acho akazviita nevese vakamurova kuti vari kunzwa sei ende vari kuzviona sei nechiitiko chakaitika ichi. Saka tachingochema kumhuri yeZimbabwe kuti kana mamuchikwanisa kutibatsirawo panyaya yakadai mupindire muonewo kuti zviri fair here. Takambenge tanzi post-mortem yedu ichaitwa musi weMonday, but zvinhu zvese zvakazongoerekana zvakungoitwa nezuro chimbi kusvika tatora body yedu around 10 to 11 pakati peusiku. Hama neshamwari dzimwe dzatoenda, saka tisingazivi kuti chii chaivanzika mukati mekurarama kwaLife. Kana pane zvimwe zvavanga vatadzirana, inga iri mari taikwanisa kubhadhara wani, asi ndisingazivi kuti kana pane chimwe chavakaita chakapfuura ichocho. Makadi mhuri yeZimbabwe zvaitika pandaona board viewing ndiri kunzwa kutya nezvandaona. Sekuru vangu vanorakidza kuti vakarohwa zvakanyanya, muromo yakaputika, fesi yakachekwa kurakidza kuti vakarohwa zviri so painful. Munhu akafa rufu runorwadza. Mapurisa akavarohwa ndiri kunzwa kurwadziwa nezvakaitika. Mashoko amungade kutaura kune vanoona nezvemutemo maringe nenyaya
yasekuru venyu ndeyekuti chii? Inini mashoko andinoda kutaura maererano nevanoona nezvemutemo ndeyekuti pana life tikuda further investigation, nekuti munhu akabva kumba ari fit and strong and haana kana chirwere chaiti toti vanga vari pamapiritsi kana kuti vatingati vane zvavaiita. Sekuru vedu mbiri yataitoziva ndeyekuti vaita zvemabhebhi, zvekuti zvandinotogona kutyira kuti pamwe zvainzi zvinogona kuvauraya ndezvekuti pamwe taigona kuzonzwa kuti munhu akanamirira pamukadzi, but havana kufa neizvozvo, vafa nekurohwa nemapurisa. Saka isusu tiri kurequesta further investigation kubva kumapurisa akavatora nekubvawo nekumamajor streets vaitonga nyaya dzavo, kuti tinyatsonzwa kuti zvakamira sei, nekuti pakaitwa post-mortem kwanga kuna doctor nemupurisa, panga pasina kana hama yanga iripo. Saka nyaya iyi nekakuvanzika kakaitika karipo kekuti isusu toda kuti tinyatsonzwa kuti kufa kwalife kwakafamba sei, kozi isusu sehama hatine kurwadziwa, tine kunyunyuta kwakanyanya kwekuti chero makazonzwa kuti paBindura panetsa kana nechipoko, chinenge chiri chipoko chalife, nekuti mweya wake unenge usina kuzorora. Hatidi kunyeperana nekuti hakuna munhu anofa kunge huku, kunge mufiro waita life. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru.